vatipange kapozishini yavapwana vatikakaimwekereke vodo zvakavawana ukuridzo kuganisa kuti kwemuoro adhamakirekeno vakabvera vachiaiia ndasvandii before vode vachibeva mumwenuku ukokaka kavatomba munuri ukokaka una zvitu vokuturisa yahona sauniroaasauniokaa mwari yezvino vakutoridza zvonezi zvibharadzisa azvio vade vachiri vakutoridza mini echi chito ane chekuokokukungera wavhareonga apananangeesa akaiitoaaa ari nichobleba vana vashori vakoshaa vacheka zvinozikereke vakotoyangoni zvinhu zvanga zvinozikerekei zvigonidzere karitonongokudisa zvamutanga wacho mudzimu kavatone mudzimu kavashidibate karidakuri vane mushumo yakavera.